mamuka nekuswera muise izvenyu nhasi wakuru akalinda matateguru nhasi anga akalenda usiku wese andinakanambora achingoita kujova bopopopo. So ndaratidzwa hope dzanhingi kuda kwachitagwire izvi ndezvako izvi kwachinzwa ina handiuye kumainbox kuvanhu ndabasa nevanhu handina protocol pana protocol pana ndini protocol yacho ndiro matateguru saka zvekuti ndiuye kumainbox penyizokunge ndikunyengerera ndabasa neni saka idzi hope dzako idzi dzandaratidzwa iwe nhingi anonzanusha kuda kwachitagwirei. Ndanga ndiri muZimbabwe ende panga ndichigara papa chitonge bako so ndichigara mubako saka wamunanga kwamva wauya ndakati sekuru gozi ndishumba kavaya saka ndiri kuti baba wamai vangu kana ndakavatarisa munanga ndakati ko sekuru makumbo ari sei tachita kunge tinotaura everyday namunanga makumbo mazuva ano ari kudai andagara pasi apa ndavatemerera nyora ndavatemerera pamakumbo paya zvikanzi asi handito zvandawira pano kuda kwachitagwirei iyuyu ari kurwara ndakati ndinogoudzwa kuda kwachitagwirei kuti ari kurwara harisi dare rangu kai haazi mambo wenyika because kuda kwacho matauro anga nchiita hope it was like I was saying kuda kwacho haana utungamiri hwenyika hwaari macaptains of industry vanhu vemabhinda uko asi kwete kuti kutungamira nyika handakuna dare rake ipapa zvikanzi toda kuti auye panapa apa tanga vati handei unomona mumba kwake ndikati aiwa ini handiende kudzimba dzevanhu vanondida ndo vanouya pamba pangu amva auya kuda kwachitagwirei anga amazuva aruboka achibleeda. This is now is going deep kuda kwachitagwirei you are bleeding vanochita poison ndikati aiwa ndakupoison oyu munhu ane kenza aita kenza mudumbu ndandatura bakati kwarangu so ndandamuti panapa ndangomuvekura so ropa rebhureki ratanga kubuda auya apenya unozopenya mune vanhu vane edzi vaya munoziva mazuva edzi payanga ichangopinda paya vanhu vaipenya kuita grey ndo kara yake iyoyo kuda kwachitagwirei. Zvadaro ndamuvera ndakati iwewe nhingi kuda kwachitagwirei wakamirirei kuenda kun'anga dzako dzawaenda ndo mataura ndamuita kanza ninye kuti ndikugadzirwa kutungamira ndakati wakaudzwa nani kuti utungamira nyika indiri omwe matateguru panosvika matateguru 6 pana vakuru vemuZimbabwe if you know ndakati wakaudzwa nani chandisina kutaura inini kozi ndindikandogadza madzimambo ndakati wakaudzwa nani iwewe amvati zi ndakati dzokera kune n'anga dzako dzawaisiita nadzo chivanhu dare rako nderehwai iwewe zvazvikadza kuti panga ndichitaura kuhope uko unoita zvewhy every year. That's how it came to me. Because you do that why every year go back to that because wangwamira kuita zvewhy izvi vamunanga gomvaisa maoko zvikanzi muzukuru ndikati sekuru zvikanzi aiwa mubatsire ndakati aiwa ndinobatsire harizi dare rangu iri uye hana hazi mutungamiri wenyika ende ndadzika ipapa panyaya yeupresident. It's not your calling kuda kwachitagwirei. It's not your calling because pandazokuti iwewe ukaramba kutenda zvandakutaura December hausvike December yegore rino anenge vafa baba vai December yegore rino. So kuda kwachitagwirei ndakuudzirei zvinhu izvi enda kune n'anga dzako dzanga wagara uchingoita zvaunoita. I don't know kuti ndedzekupiwa whatever but pandaratidzwa izvi nematateguru nen'anga dzako dzaunosita chivanhu idzodzo dzokera ikoko munoita chivanhu chewhy because pandazotaura kuhope ndati musoro wewhy ngaupiswe uzanganiswe nemushonga mene imwe mishonga yakanichikotaura yanga iri mushonga ndakati ngaenda anotemererwa padumbu apa ende wakuenda ndandamuti akuenda because vauya nemazimotaketi ndakati hausi kurara iwewe ndakati hausi kurara kuda kwachitagwirei iwewe uri kuota vanhu vakafa muchidya nyama hadzizope dzakanaka idzo dzidzi chii chiri kuitika zvikanzi zveshuwa mambokadzi handizi mambokadzi kopi vanga queen munangagwa anditi muzukuru uyu tagwirei anditi mambokadzi but ndachigari muZimbabwe bako iri mbako kuti mumba kana chita mbako ndakati
zvacho izvi unomboconfuse go undi mwana mudiki kai saka mundu munhu wa 91 saka sometimes zvimwe zvinombondii but atirega nditaure kupedzi muridzi zviito zvakanaka asi zveutungamiriri wenhingi uyu zveutungamiriri zveutungamiriri wenyika haupo nhingi Tagiri munhu ari kuya achitungamira after Mnangagwa pakaneka mukomana kechidikiso andisati ndapedza kuita dare rako zvake mumhepomo ndichiri kumboratidzwa zvandiri kuratidzwa nazvo namutota kana ndapedza ndichauya ndichikuanaunsira mukomana wechidikiso hati agara atoriko kumusangano kwavo kuzode kuti ndiye ari kufanira kuuya after Mnangagwa aye abva kamukomana kechidiki kwete Tagwire hauna dare reri madzimambo mune muchinyepera neko ndo zvacho zvandakuonera izvi inini handikude kuinbox kwangu Tagwire ndatoramba kubatsira actually kupi kwacho kwandatoramba ndachitongoti unoudza n'anga dzako 1 2 ya saka iwe vaye musazouye muinbox asi Tagwire kana chida kutaura neni ndichaisa WhatsApp number dzangu anofona nevideo call handitaurwe nevoice ndochida kuona kuti bo ya so that nditaure newe nenyaya dzekusarara kwauri kuita uchirota vanhu vakafa hama dzako dzakafa uchidya nyama ndiredarira ndoda kukuudza iwe kuti unodai zvakadaro then as I was finishing ndanda kuimba this song. I think this song is very very important uchaenda kuneng'angana kuti ndo ng'anga yako kwaunoenda inofarira this song waenda mbire oye rere kuenda mbire waenda mbire ya oyerere yaho kuenda mbire dipinde mugomo andimomotera oye yaho oye kuenda mbire waenda mbire ya that song was very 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 opedza ese ndichitongo ndakabaya ndichikutenderera muzigomo musibako irori ngandiri sho yaho kuenda mbire waenda mbire kai ya oyerere yaho kuenda mbire ipinde mumuti vandimomotera yeah anyway ulakanoita kuita this is for you my sweetheart kana vanhu vakwazoda kutaura neni pavideo call I will give you my WhatsApp video handiite macalls pasina video call voice yako handitoriziye futi ndinoda kuti unyazoona ndikutaura newe like this maita basa kuswere bushi asi handichatoende kubasa kuswera nyingohoira akuru akadira